Veduwe, koshesai mumvuri yenyu. Kune munhu waunotoziva kuti uyu munhu akaipa muroyi, munhu iye usatendera kuti atsike mumvuri wako. Vanonyanya kufarirwa kutsikwa mumvuri ndevaya vane zvipo zviri pavari. Kutsikirwa mumvuri inzira yekutsikwa, kutsikirirwa kana kutsipikwa, zvekuti kutsika mumvuri wemunhu ane laki unoita laki ndezveurombwa kana uroyi. Mvura yemumhango yakakosha, inoshanda zvakawandisa, inosunungura zvakawanda, asi haingowanike wanikwe. Vanhu vanoshanya pamba penyu kana vakaipa vari varoyi havatobude mumba vasina kukumbira toileti. Mutoileti ndo mavanosiya mhepo dzavo. Mutoileti munoda kutogara muchipfungaidzwa kuti zvifumuke. Vanoziva kuti vakawetera pamunowetera ipapo hamuzovaone kuhope kana vokuroyai. Zvekuyanikiswa zambia pawaya nanambuya kana tete zvisinei, unenge uchiitirwa mhiko hombe yekuti upengereke nenyika, kupenga, kuhura kana kutevedza mabhawa urombe, sekupepereka kunenge kuchiita zambia pawaya kana rayanikwa rarohwa nemhepo. Kuchivanhu chedu hakuna zvekuti njuzu dzinonzi goddess queen mother, king goddess of luck, goddess of chakati. Hatidi kuzvinzwa izvozvo. Kana zvava ikoko zvezvava kuchisatanisti. Kuchivanhu chedu hakuna zvemaringi kana mabhengo ekumakumbo aya anenge manecklace. Njuzu inofamba nemudzimu ndoyechivanhu chedu, ukaona isisafambe nemudzimu yatoipa. Kuchivanhu njuzu machembere ekumvura, vasikana vekumvura vanofanira kugona kutaura zvirudzi zvese. Unozvishambadza kuda kuzikanwa nedunhu rese kuti une njuzu, iweka ukwane mazodhakwa manje nemvura dzemumasuweji dzamuri kugezwa nadzo. Muri kuzviitirei zvekuenda kumasuweji muchinotsvaga zvekuda kuita manjuzu?